Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Alhamdulillah, mkoma robi munosimba. Aiwa ini ndichiri kurarama. Tukunzwa muri ya madzoka kana mataka bwe. Na ndakutanga kwenda kamboye. Makamboye. Anditika Kamboye. ndokudada rapera ba. Dada kapera pakuti ndakanga ndadzokera ku South Africa. Saka andizwi muchembero wangu achiti awadi kubuda pa kamera ndizivi. Imti akatibete dada tozotata pese. Exactly, maita basa ngoma kubata. Nyaya takaisira pakuti ndakanga ndatsanangura nyaya yangu buno. Ndobva ndadzokera ku South Africa. Saka panga pasara kuti ndinotora vabereki kuti vauye vazonzwirawo matambudziko atiri kusangana nawo pakurarama sevana. Saka ava ndo baba nyakubereka, ava ndo mai nyakubereka. Saka pandakabva ku South Africa anditi ndakamira taura pepa kuti every June ndotosungwa. Ipapo ndakatosungwa ndiri ku South Africa. Saka ndakangobuda ku South Africa ndakabva ndangoya nepana pasekuru. Ndikati sekuru ndakumhanya kunotora vabereki. Asi handizive kuti zvinofamba sei. Sekuru wabva wandigadzirirawo zvavakandigadzirira vakachimhanya kunotora vabereki. Saka ndokusvika kwandaita nawo nhasi. Saka dai baba satenda kuna sekuru. Matambudziko anosangana nemwana wenyu munaziya? Ndinaziya. Pane zvamakamboiteresa baba? Zvinhu zvakangobatwa kuti tiri kudhara kumabasa chete. Saka handizoziva kuti ndizvozvo here zviri kudaro ipapo ndipandisazive manje. Zvinhu zvipi futi? Ndaingo ndine bhodhoro reni rekurakire basa. Ini ndakachomubvunza kuti semwana wenyu mukomana semwana handiti murume akushavawo ane matambudziko ari kuti ndikusangana nawo handiti mukurarama kwake mupenyu wake. Ndosati kuti iye aibhuya here kwamuri achitaura kuti baba ndiri kusanganawo nematambudziko akati paukama semhuri, kwete kuti achinanga munhu kuti zvakadai kungotaura nemwana. Akambuya hake akataura kuti harisati tafamba. Makusati mafamba? Handitika. Amai makanzwawo matambudziko emukomana? Aiwa, matambudziko aitaura achingoti mai isusu matinoshanda umu tinongosanganawo nematambudziko. Ini ndobva ndatotoayo hapana chakaipa sevana vatakabereka isu tiri vabereki. Kusvika paakauya izvinezvi akamberi asungwa zvechokwadi takanzwa kudaro. Asi azodzoka achitaura kuti amai kune kwandakamboenda kuna sekuru ndiri papo negumbo. Akataura akati ndoda sekuru ati zvawataura panotoda vabereki vako baba namai. Saka inini ndobva ndatose mwoyo wekubereka. Handii. Ndosaka muona tauyawo kudai. Sekuru, sekutaura kuti muzukuru atakafura nepano nokuti dare rako ndoda vabereki vako varipo. Vabereki vake varipo. Mukoma robi ndinonakidziwa ndikufara. Mubereki kana abereka mwana wake achichembera achiri mukomana, sekuziva kwangu inini kare vabereki vedu vatakakura nawo avaitisiya nebhasikoro. Baba wangu aichovha bhasikoro, inini ndakagara kugiri. Kana ingava nzodzi yangu inenge iri pamutanda, mumozo mutanda, ndaigara pamutanda webhasikoro so. Baba ninga alikuwa pachichovha bhasikoro, ini ndaigara makumbo yakarembera apa. Kana kuti pamberi apa. Amai otouya apa. Umwe mwana kumashuro taitakuliwa pamutanda webhasikoro mukoma robi. So chandoziva chekuti vabereki vane tsitsi vanoda vana vavo. Asi dzimwe nguva tingati isusu pamwe ndisu here tikukanganisa n'anga here tiri kurapa vana tichivakanganisa. Ndosaka mukomana akauya pana vakati sekuru inini vabereki vangu vanogona kuzviramba nokuti vatenderedzwa vakashungurudzwa pamwe pacho, asi vanogona kuti inini nai mwanangu ini ndichaenda kupi futi, ini ndakwana, ita zvaunenge wakwanisa ikoko. Saka isusu shuri yedu yatakamutuma ndiye kuti vabereki vauye vamutsigire kuti mwana abatsirike. Mukoma robereki ndiri kutaurire ndine vana ndine muzukuru
wamunotoziva imimi direct kana akagara apa nyangwe zvakasina kubuda pamedia asi aimbiudza kuti sekuru ini ndiri kucanada handiuita nevabereki vangu kana chii asi chandinokofanira chokuti mwana iye anoteerera bosi ndakamudza kuti nharaunda yaugere una amai vako una mbuya vako wadiwa chinja nzvimbo yaunogara unogarira kuti tivi asi nasuno Nkomarobe mwana iye akatifonera akati sekuru ndiri kupa kutenda nekufara because nhasi kutaura kwandikuita muno December ndikuye kuzoroorwa 42 years Nkomarobe ati 42 years yatoachembereka aichatarisira vamwe vacho anenge kuti hazvina ndigare zvangu saka tikutaura kuti isusu pakuti mukomana auye nevabereki takamuudza unogara nawo pasi waonesa zvichemo nematambudziko waudza kuti inini ndinoda kuenda kuna sekuru nyangwe ivo vanazvo nyangwe vakabata asi varidzi vakataura kuti mwanangu izvi ndakaita izvi asi handidi kuti zvikubate zvikutambudzi nekuti inini ndakaita ndini nechinangwa cheizvi 1 2 3 asi Nkomarobe pane nyaya inondirwadza vamwe baba vakwamurewa nezuro mwana wezuro vakapikisa vakati handina kuita izvozvo dariro reNkomarobe munoriziva tanga tiri chese kuSouth Africa dariro remudzimu iwoyo wakabuda kanzi iwewe baba wemwana kwete kuti wakabuda South Africa kuSouth Africa wakabuda but mwari mezuro wakabuda ipa wakagara kanzi iwewe baba wemwana ndosaka ndauya kuti uye ndadaidzwa naSawiri iwewe ndio makume kanzunga ichenesa akasviba nekuda kweichi 1 2 3 saka ndakavabvunza ndikati nai sekuru nambuya magariro akadai ichembero dzinenge dzodzidzi munganyarere kuti mwana wenyu uyu awane mukadzi 1 kuti munganyarere kuti mwana wenyu uyu ashande 2 moti nokuti mudunhu mandiri vanhu vanozonditi chii izvozvo already mukuzva muri kutya vanhu akutoziva kuti sekuru avaroya mungazvitya kuti musabude pachena but makabuda kare nauye kurega kubuda pachena kuti inini kana ndakambobata so ngazvibve padiri vanangu asununguru uchingozvitaura so zvinotopedza asi ukazoona wakubatiwa ukabatiwa ruviri rutatu kunanga chasara vana nokuisa demo vanhu vamazuva neMukomarobe haanei kuti kana 12 years kana 13 years anouraya saka ndakangoti alhamdulillah iwewe ndo mushonga uyu geza utaura kuti mai nababa vangu vachirwa beni uyai mundimirire mundibatsire misodzi yangu iri pamatanda tigone kupora mwana wenyu ndikutambura ndikudzodzika iwe wakauya pachena nazvo akataura kuti aiwa nai mwana wenyu isusu uri mwana wenyu apa neapa pakaresveka apa hakuna munhu asingaregerere ndosaka bhaibheri Jesu akauya akati ndauya kuzofira zvitedzo zvenyu kubvumirana Nkomarobe kuti ini ndinongotora ivo varidzi vakataura kuti ini ndakazvifambisa so asi mwana wangu ndoti asununguru munoona kuti Nkomarobe nguva yekusunungurwa idiki asi nguva yekukakavadzana yakakura alhamdulillah saka ndizvozvo so apa zvakamira sei sekuuya kwaita mwana nevabereki inini manakidzi azvaita iye ndiye agona inini sekuti sekuru vaita chidimbu handiti ndobva mangonzi ambuya no havasi kuda kuti vataura zvakawanda ivo vabereki ava matambudziko emhuri yavo vanoyanzwa every day kwavanonongedzwa nezvisingafadzi nezvikuitika chandinoda chekuti 1 ava mai mutorwa pamhuri iyi handiziva ava mai vane hama dzavo Nkomarobe ndichiri kuyeuka ana mbuya vakamboti mama tinoda kuti tisakure guva kamwana kazodziva kagogo kakadai so kakapopota zvikati munosakura guva ratete vangu ndisiko zvoreva kuti nyangwe munhu mutemo haunei kana chivana hachinei mwana mudiki andiri saka mai kana vafamba nevana vavo nemurume wavo ndiye anofanira kutoziva kuti nemukadzi wavo kuti aiwa isusu dambudziko nokuti ava chiri kurwadza mukomana uyu ava mai anofanira kudzwa kurwadziva kuti mwana wandakabereka Juni wega abuda basi saka ndomuita sei obva here kumba kwake uyazochengeta nambuya mbuya apa iri kutopiwa nemumwe mwana ari kuUK iri kutopiwa nemumwe mwana ari kuLondon handiti woita mumwe 1 ari kuuya achiti mama ndipiwe shuga ndesipo nechigreen bar aiwa tindi zvakadaro tiri kuti iva vase vanhu vakuru vototaura sekuru isusuka kufamba kunowanika ini ndakanotsvaga mushonga wangu sekuti wakaita sekuru kuti ndakanotsvaga mushonga wangu webasa zvauri mushonga webasa vainzi chii bosi kune mumwe munhu wandoziva kuti mushonga wako waisamubvumira kufamba 8:30 to 9 o'clock usiku ukamukwana 8:30 kusvika 9
haachafambi anitorara kana pari parodhi kana papi anitorara pambe papo. Saka iwa ndototi aiwa inini kushanda kufamba kwandakaita makwenzi andakapiwa 1 2 3 4 but makwenzi anga nemhiko yakati handisi kuzoziva kuti ndiyo here andisvitsa pakadai nokuti mwana ari kurwadzira haasi uyu 1 ko kuchauya vazukuru wobata sekuru wavo chichi chaibude pa hapana. Saka mukana ndiwavo sekuru wavo wotaura kuti aiwa inini handina dambudziko. Sekuru mukuzinzwa zvekubva kuna sekuru wedare. Ndiri kuzinzwa. Zvakamira sei panyaya iyoyo? Wanga uri mushonga werachiri basa chete. Hanzi maupiwa wanga uine zviga zvawo here mushonga? Wanga usina mhiko kana. Upiwa nekunzi zora izvese? Ungozora chete kubasa chete. Sekuru achapera mukuzinzwa hanzi ndakangopiwa wanga uri mushonga wedare. Pavaizora vaidiwa here? Uyu ndi mushonga totozora kauzodiwa. Pamaizora vaidiwa here? Pabasa ka? Number 1. Ndaitosenzesa mishini panga pari pekubika doro pamukui winery. Paita? Pamukui winery iri under Ken's Foods. Handiti? Pekubika doro. Oh. Ndo aitodriva mishini yacho. Aiwa. Saka nhasi uno mukaudzwa kuti pamukuru mishonga iyoyo. Wamakatodza nawo makore mangani muchiba kushokubasira? 29 years. Awe wangasiri mshonga mdiki ba. Makawanira kupi. Ndakapuwa natete vanga vari ng'anga. Amai vaiuzwa makambowaratidzawo? Anga kari kabhotoro kadiki kale. Ndobvunza ndati 20 apa nazokura pana pakana ndakapa bhodhoro 3 days 4 days menza to audzoka nati apera. Ndaingozora tomafuta mbichana. Usaudira wakawanda. Ndaingozora mbichana. Ndopanza sekuru amai vaiziva kuti ndo mune bhodhoro? Vaizviziva. Maiziva mai? Indoda kutaura chokwadi. Ini ndiri mugari wekumusha. Baba ava ndakavasiya 1984. Ndichiuya kumusha kwamuriwo ndichigara ikoko. Nevada kusvika vadzidze vapedze vese ndina vana 7. Baba ava mishonga yavo ndaitoionawo ndaenda kubasa kwavo. Ndotovhunzawo kuti kumishonga ndei ava vainditi ndeyavo. Ndomiriro ipapo semudzimai. Ndodzokerewo kupi? Kumusha. Ndosiyewo zvakadii? Zvakadai. Ndochokwadi chandotaura sekuru. Asi nhasi uno mukunzwa kuti vana vari kuwana madzodzi nekuda kwokubata ikoko. Ndandoziva ndekuti semunhu mukuru kana tikataura kana tikaita sei kana mukaudzwa kuti baba makazobata manzwa matauro yaita mai ndizvo ende kuti mama igara kumusha. Vaigara kumusha ndizvozvo. Handiti manzwa chino chavataura vana vozodzikana mai ndimi maiti mai enda izvo ini mwana anga nechikoro kwandakaita so vana vaye nhasi unomadzidzisa mapedza zvamakapiwa hazvichisina pekushandira mukuzviona akusi kuti kunyepa zvamakapiwa nen'anga idzodzo mafuta ei naisekuru? Anga ari mafuta chaiwo enhingi ekuzora ayo emutibhodhoro aita fanike raspberry. Anga asiri mafuta ekuti kana kuti eshumba kana kuti echi mafuta chaiwo ekutenga kusitoro usikaudira mukabhotoro mako. Mukuzvona ndotaura asi shumba yangaikini mamusina nzwa aindi kutaurire dai mafuta nyanga ari kukumwera ibatwe kananga kukumwera ngabatwa kunganga nasekuru munozwa chinonzi chivuno? tochiziva chakaita sei? chivuno mushonga wokuti ukasvika pane vanhu vanobva vanhingirika vapera simba. Mukasvika pakambani pane munhu aita watatora muchini wenyu? Kutora muchini? Kana ndiri parivhi waitosenzeswawo nevamwe. Ndati pane munhu aiti ndakabvisa sekuru ndatora muchini wendishandisa. Hatitaura living. Kana ndiripo pamwe ndaigona kuenda kunoita rimwe basa posenzeswawo nemumwe. Sekuru panobvira magakava chinhu chatinoziva ndechekuti dare rese kwese uko kuna mbuya kutenga tendere mwana wenyu udasunungurwe ndini
laki iroro ramakaita inini ndio rakushungurudza mwana adenda kuti sekuru inini mukandite sekuru hapana dzakaipa ini ndinongozvisiya nokuti inini ndikutaurire sekuru muri dzese dzamuri kuona idzi ndikudzibatsira dzichambo hakuna chinhu chinorwadza mwana wenyu adzokora akadzokorowa ndomuudza kuti enda uye nevabereki kureva muri kubvuma kwenyu mimi kuti naambuya vaambuya mwana haana kuti baba toda kurwa auya kuti baba sekuru kana vandicho ini ndine chivanhu changu chandotevedza kuti zvamakaita izvozvo muri kuzviziva here muri kuzvipupura sei mazvipupura imimi inini ndotora dare rangu ndochikumbira kuti naye achapota hamunganyadzi seki ingwani harawa iyi ana chapota vaitozora mafuta ndikudze sekuru baba vangu vaizora mafuta kana sekuru vangu vaizora mafuta panofa munhu pese baba vangu ndovairwira kugezesa kana sekuru vangu nezvikonzero zvemishonga fanike iyi ivo ndo vaito baba vangu akashanda tutingati from 1962 pahall mine bebe nepajumbo mine hapana munhu akakwanisa kutora basa ravo zvakafanira zvamaita imimi kuti mungaende kuleave asi muchidzoka basa renyu harichinji ringatokwira pamusoro kana kuti iyo mari chechaiyo murungu angatoita mistake ikukupai pay kutokuwedzere pay kana kutokupai thank you kuti uri kushanda zvakanaka 100% good nandizvo ndizi saka nhasi unoyu mwana wenyu nyangwe apanda nyangwe afambe nyangwe atsvage basa inimi kenyu kungonzwa kuti atadza kuwana basa mabva matokuti mubvunzo iyi ndokuti asi zvinhu zvangu zvaakutokanganisa vana vangu vese zvinhu zvenyu zvabvumaita vana tingamzvenge tingaswere panapa tichitaura zvinhu zvakawanda mafambiro amakaita matsvagiro amakaita asungira chiraramo vana venyu chozorwadza sekuru ndikutaurirei papa tichiri kutaura kazvishoma chinozorwadza ndikuti andimukona mudzimai wenyu akura akura nditi asi hazviiti kuti azokurotai kana makarara bonde hazviiti futi kuti azokurotai mimi vana vakurotei mukirana navo bonde zvinofamba sei dare rakafanana nena zvinofamba sei sekuru ipapo handitenda pasiya ipapo ndati kana munhu akuzokurota woshirana naye bonde zvinofamba sei hazvifambi zvakanaka nhau yamainga kuno kundiye kuchenura mhuri yenyu yose ndizvo kubvira pana mbuya ava mobva masiya kana kungave kurwadzisa kana makamborwadzisana kana makaita sei mobva masiya mapedza dare iroro rokutaura chinonzi pachizezvadzo chivanhu chokukurukura kuti ininika mai venyu ava pane pamumachengetera ndakavaita gore rakati papa zvichirimo here mumwoyo vanangu vasunungure yamai handiti nekuti imimi mukasiya makapara mhosva imimi muchifa uyo mhosva yake iri kumusumukira nhasi uno baba ndikutaurirei chiraramo chenyu handiti nechevana venyu tinoita kamishonga ndimozera handitoita mishonga ndobva ndadzigezesa vana vangu ndogezesa vanangu vese maoko ogeza handiti inini sababa ndotora mvura yangu nemishonga wangu ndonotora zvagezwa nevanangu zvese ndonogeza tinenge taedza kuita sei kana tadaro pakushonei handizoiziva iyo hamusi kuiziva nditi imimi toti mune mudzimai wenyu mukatora ndiro kana kuti mukatora dhishi mukagezesa vana venyu vese vakagara mumba vana vanobvunza tikuzviitirei imovati tikugadzira mhuri yedu kuti tisawanike nekuroyiwa nhasi uno mwana uyo ari kushaya basa nhasi uno mwana juni wegega ari kusungwa imi makanzwa kuti mwana ari kusungwa makanzwa ndiani ari kukonzeresa mhembe dzekuva kuna muroko waro aiva handita kufamba kubvunza ndati makambobvunza here kuti mhembe dzinobva kuna ani mwana uyo ati basa rapera dede hama basa rapera imi makati mhembe dzekubva kuna ani handita kubvunza usazvitsvaga kuziva kuti ndindi kukonzeresa bosi ndini kana chirwadza nemabudiye basa evanhu ndozvitsvaga ekadi kutaurire sekuru mudzimai yangu akatoga kati mwana wako akazviba pachiblanda toti pudzi mabhora echirume ayo one side taitaura mai nababa tiri vangani muri tu mai vataura ndo zvakaona pamwana akomana kana kuti audzwa atitoti munhu anditoti haana mukadzi atoni mwana
mukomana akazvipira kuudza mai ake, mai akavhandudza ndotondezvika akati kataura tingatichitsvaga mushonga wacho. Takamutsvaga mushonga nokuti takazoti mwana wenyu imi mukunzwa dani mukuona dambudziko rekuti mwana wenyu Juni wegege basa riri kupera, makazvifambira here kuti muzvipedze? Ukana uri kudzimu makadi kudana tinombozviita. hamuna kuzviita ka? Saka toti takazvigamuchira. tina tinotonzwa kwamuri mimi seku. Aiwa, bvunzo rokudzi mimi makazvigamuchira here kuti vana mwana ari kusungwa Juni wega wega, imimi sababa muri kuti hamuna kuzvifambira ndii? Ndosaka sekuru akubvunza kuti saka kuri kuti makazvigamuchira kakuti ngaangogara achisungwa gore rega rega. Aiwa, handigamuchiri zvakadaro. Ndo papaine mubvunzo wavo ipapo. Saka aiwa sekuru mabira pichandiri pamedia inini sekuru ndongoti chinhu chakosha sekutaura kwaita mwana. Ndosaka ndakati gawe nevabereki kana mukandudza kuti ndiwe masowe handigeze mushonga, asi mushonga wokugeza maoko netsoka ndiwo ndikukumbira kuti ndisunungure mwana. Haini mushonga ndirambe. Dare renyu ndozobvunza bhotoro racho nemushonga riri kubviseko. Ndakarirasa. Makarirasako? Iko kubasa ikoko handina kuzoriita chimwe chinhu. Bati mudare mangu rinenge chidze mwanani. Saka kuti risashande rinoitwa sei seku? Handizoziva. Nokuti ndikunzi mudare mangu bhozi kuti togona kuti risashande mimi nani. Bhozi makarasa mega. Roitwa sei? Bhozi chiri kudiwa chekuti mwana uyu tikamuitira dare munoda chinhu chinorwadza ndechekuti kune vamwe vanhu vandakabatsira. Kune vamwe vanhu vandakabatsira kumashure kwake kucho. Manje sokutaura kuti mwedzi wauya uyu mubi yake wakapinda naye mudare mangu muno machigara nawo kuzasu. Manje so ndidhokta paHarare hospital. Asi uyu ndakaita nawo basa vari vaisa vangani. Ende izvo ndikuonera kuti ndinofanira sekuti kutoshaya mukana wokuti ndiuye. Asi ndiri kubasa. Imi wenyu mwana ndobari kuti Juni wega gari kusiya. Ilakire rudzira makanotora sekuru. Sekuru lakire ngiro nechivuno mukati. Nechivuno mukati. Ende mafuta iyo makagara nayo 20 something years. Mwana atobereka mwana mbi yake kai. Yasingaperi. Aya mafuta yako mukaona aya iri botolo ichi. Ndakaenda nalo kuna Komarobe, ndakaenda nawo Komarobe, ndikanotsvaka mafuta iyo atatu aya South Africa ndikanotenga kwa mayo aya mafuta aya. Asi mafuta iwo aya kwa mayo ndichitenga mafuta aya. Ndakati ndoda mafuta emofu. Vazhinji vacho andapa vananoya vana achisekuru mafuta akapera. Asi renyu botolo rakapedza 20 something years richishanda, ende mashandira arena harina kuchinja, rakabva raramba richishanda rine pawo kusvika kambani yese isvike ivhare. Kambani iyo ikakupai kuti muvake, kambani ikakupai kuti muite zvese, sekuru hazviiti. Ndochandakudza kuti titaure chizezuru chinonzwika zvakanaka, chinonzi chivuno chiri pamushonga. Chivuno chocho ndochakuda kutonodzwa, asi alhamdulillah nekuya kwamaita nekuzvininipisa, mukazvininipisa ini ndichakubatsirai. Saka inini ndikuda kuziva bhotoro kwariri. Kana musina bhotoro muuye neumwe mushonga wamunawo tipedzise dare irori. Handina mumwe mushonga wandinawo parizvi. Mushonga wandinawo sekuru unonhonga. Ukakunhonga ika unokusiya pisi somukurarama. Saka ina ndidi izvozvo. Ichocho ndochokwadi chandikutaura kuti mushonga wangu kuti ukukuvadzei kana kuti ichiite chakaita. Ndakatongwa nemhosva. Ndito nemhosva imwe yangaiti kana ndichitira pari pachizuru nonzi ndito nemhosva iri appendant yokuti ndichiri kutoziva kana kuti ndine ndakapara mhosva. Dare rakafanana neiri. Mwana anenge auya nemi mai okuperekedzai. Nenharo idzodzo munhu okolomoka kirikiti ti. Anza sekuru acho kana vaura. Hama jeni nharo handina. Ndinotenda. Hamuna nharo asi zvinhu izvo ndo zvatava kuti saka akakupai bvunzo remurungu kuti muzore pamwe chete nemushonga ndiani? Ndiwo achitiwe vakarisa. Handirambe. Handiri kukubvunza sekuru ndikukubvunzai mibvunzo. Ndiri kuita fange munhu ari kutamba. Ndikubvunza kuti akakupa munoziva tete venyu vakakungokuisai panguva yokuti mungonzi imi makati ndikuwirirana navo vandipa zvinhu zvidiki diki. Hazvisi zvidiki diki sekuru.
Oh. Ehe. Aiwa, ndaisaziva kuti zvinhu zvavari kundipa izvi zvinhu zvakakura-kura. Uri ndo vakandichengeta ivavo. Kwese hakuna nebasa. Eh. Vakakuchengetai vakabva kusiyira zvinhu zvako. Aiwa, hapana chavakandisiya. Hamuzozivi. Oh. Aiwa, ini ndikuti kana musingazvizivi hapana zvokuita. Wazvinzawo? Ndikuzinzwa sekuru. Ndiyo vanoita kuti usununguke. Ndaitokumbirawo sekuru nekuti sekutaura chokwadi kana uri upenyu hwangu hwakaoma. Ndikakutaurira kuti iko zvine sekuru ndina vana 5. Mwana nemwana ana amai vake. Mamereji angu haamire sekuru. Kwete nini chete. Kana vari vanini nofunga mukomana wandakamboyana naye muno mweya mukoma Robert. Mwana mudiki ari kuma 25 years basi esiko zvino atone wakadzi 3 achiramba achitora achisema. Tese mhurumende ndizvo zvatiri. Hanzvadzi dzangu inhatu. Vanoti vakaroorwa vakaenda kuvarume vacho vanenge vane mari sekuru. Asi apakwane 6 months vese varume vavo vanenge vaamarombe vangogara mudzimba. Hanzvadzi dzangu ndo dzakutoshandira varume. Upfumi hwangu motikari dzangu sekuru dzakatopera dzese kungotsva dzese. Dzimwe ichita accident neuku imwe ichitsva. Anomuri kuzvona. Saka ipapo sekuru ndaitokumbirawo kutoti dai mandibatsirawo sekuru kuti zvinhu zvacho hazvina kumira zvakanaka. Ndikaona kana basa chairo kuti ndashandawo mari yacho handitobhadharwa. Ndikabhadharwa mari yacho unotoshaya kuti zviri kufamba sei. Right, sekuru asora pinto ndikambobvunza amai. Naye amai, muchinzwa zvekutaurwa nemwanakomana wenyu ndimamai vekubereka. Muchinzwa matambudziko anosangana pamwe tongoti pamwe hasi matambudziko. Pamwe muri kuzviona sezvinhu zvakatoringana. Vasikana vororwa nevarume vane mari dzavo, asi zvinhu zvoti ngondongondo vese vakomana apinda mumba abuda. Semubereki nababa munombogara here kuti naiwe zvokuitika kuvana vedu zvii? Pamusoro mukoma Robert. Semudzimai ndakaroorwa musha mevanhu. Zvinhu unozviona zvichiitika kuvanhu. Semutorwa sezvataurwa nasekuru. Ndanzwawo vachitaura masoko evato ndatova atondibatawo kuti zvechokwadi ndiri mutorwa musha mevanhu. Unotokurukura baba muri kuzviona sei? Baba vanogona kutokupa mhinduro dzekutoti mumwe mwana anotonzi waakushaya musoro kwake. Mumwe mwana anotonziwo kati totorwa kana sewakuwasha ngonzi amenozva pamwe imhepo dzekwavo. Ini semuroorwa handina chekuita. Mukoma Robert. Handina chekuita ndiri musha mevanhu asi kubereka unondirwadza nekuti neniwo ndiri kuda kuchengetwa. Izvi ndandichitakura. Vakasiya basa kavo. Ndo vavachengeti veda. Saka maona ndakati nini rwendo rumwanangu. Handei. Kwauri kungoda kuti tiende ngatiende. Kuti tinonzwa kuti chiko chiri kumboitika. Ndinodo kupfuma ini. Ndinodo kuchengetwa nevakuwasha. Asi zviri kutondirwadza mukoma Robert. Iye mukomana iyeyuyo. Achitanga kusenza kuJoburg. Aitouyo akabata. Ndototenda. Zvekuti ndaitoonawo kuti aiwaka mwana uyu. Asi izvozvi zviri kuzoitika izvi. Zviri kutondirwadzawo. Kutondirwadza nerimwe shoko rataurwa nasekuru ratondibata. Imbopedza henyu dare renyu ndichazokumbirawo kubvunza kuna sekuru. Nai baba, imi mosa baba nematambudziko patatanga dare tanga tichiti mukomana matambudziko emukomana matambudziko emukomana ndakati pangofungidza kuti sababa muchatoti pananda kutanga kubvunza kuti haasi ega munin'ina wake anodai hanzvadzi dzake dzinodai sababa matambudziko ataurwa nemukomana ndiwo here amunotoonawo mumhuri menyu? Ndiwo ichokwadi hakuzi kunyiba. Munozvitora sei? Inini zvotondirwadzawo kuti kuipa papa zviri kumbofamba sei. Saka muchiri vapenyu kudaro nemudzimai wenyu uyu mukomana wenyu akura mukomana akagara nevamwe vakomana vakura. Pane here pamakambotisa baba vakomana tingaite sei nekuti imi makasenza makore enyu ese asi vamwe vakupinda basa nekubuda kupinda basa nekubuda. Sababa maona chiitiko ichi semuri kuti asika regai ndimbofamba ndichiore kana kuti vakomana vangu ka timboona kuti chii chiri kunetsa mumusha.
ipapo shungu dziripo dzekufamba asi chekuzofambisa manje ndinenge ndisinawo. Makambovatorerawo komana kuti handii kana iye mukomana paakauya ndakatomutora ndikati onaka kwauri kutaura kuti tiende kwasekuru ina handirambe asi chekufambisachi handina. Asi kwasekuru ndikuno kumapeto ngatidzokere kumashuro. Kumashure uka hakuna kwatakamboenda. Hamuna kusumudza shoko iroro. Handimapaona kuti imimi sevabereki matambudziko atirosangana nawo isusuka munofanira kutoona nekuti munofanira kukombeya upenyu hwenyu mimbaba. Handisi kuti bhodhoro makasenza 29 years ndoza makashandira kuti makashanda makore akatowanda pakambani papo. Aiwa apo ndakashanda 29 years asi bhodhoro omairati henga makashanda 29 years. Ko mwana wenyu ashanda makore mangani pakambani kana vana venyu vachiva. Aiwa wasati saka ndoti muchinjofana kukusha mzee kuti kana kutogara nawo pasi imi asi hamusi kugona kuchengetedza mabasa. Unhu hwenyu hwakamira sei kumabasa? Izvi hazvidi mari baba izvi. Matozvimbozvona munogona kuti vauya handei pamupostori kwamurehwa kana kungoti mupostori wese anotouya ine $10 munongozopiwa tsananguro chete. No dambudziko remusha menyu rakamira so handiti kana ndiro zvabuda kana zvisio zvabuda kuitira kuti kusazotaura naamai kuti kubereka kunorwadza. Mubereki wese akaisa mwana kuchikoro ada kuti mwana wake aite sei abudirire amuchengete ashande. But mimi kana magara vana venyu vakagara sei zvingakunetsei? Aiwa zvinonetsa zvototirwadza wenyu. But mishonga yacho inonetesa kana yapera basa. Ndopanaida kubvunzwa ipapo sekuru kuti chii chinonyatsoitika, chii chinokonzeresa kuti baba kana tikavaudza chinhu vanoshaya kana power, havana power sababa. Chii chinovakonzeresa kuti vasaitawo zvinoita mwana baba kuti vanomhanya ivo kana ukavaudza havatauri vanenge vakangonyarara vakati chii chiri kuvakonzeresa kuti because baba ava ndichitanga kukura inini vanga vari munhu anga akangwara zvingaiti asi ipapa pavazoti vakuenda kunotora pension apa zvabva zvatoendwa zvakadaro vangowo munhu kuti vanenge vakangogara kuti hapana kana decision yavakuposa baba. Saka ndaida kubvunzawo sekuru kuti zviri kukonzereswa nei izvozvo? Pane dambudziko pamusoro pedambudziko. Baba pane matambudziko emhuri. Baba yatodambudzikowo. Ati mazvona kuti zvavari dzine mhuri ngatironge vangotiwo chikototo. Saka vana vanokuza kuti zviri kuvhona. Aiwa pakanaka Ngomarobhi. Chinhu chandingangopindura Ngomarobhi ndekuti baba inguva yavo yokutsvaga chiraramo chevana. 2 haina ntaure kai ndozongotaurawo zvishoma. Baba urombo uyu vakaupiwa naatete vavo vakauwedzera nekuda kwokusimba kwamabasa. Urombo uyu ivo vanotaura kuti bhotoro ndakarasa mushure mengu vasvikirwa nen'anga kana kuti nemuprofita vanoti ndichikange ndo pakaona kuziva kuti bhotoro rangu harina kunaka. Asi uroyi vanga vaugamuchira. Chinonzi uroyi muKomarobhi unogona rasa kabhodhoro. Kune vazhinji panapa vasvika panapa vamwe vakatorasa machira vamwe vatoti handichada mudzimu wacho weuroyi asi mudzimu iwoyo unenge watokupfeka. 25 years iro muKomarobhi vachifambisa dare iri riro rinasi uno. Dare iroro ndiro riri kushandisa vana vavo ndiro riri kushandisa mhuri yavo. Saka baba ava vasati vapedza nhau dzavo muKomarobhi tikuda kuti chokwadi chakazara kana vangotaura zvokuti bvaro inini muKomarobhi handisekereri chakadai nokuti sekutaura kwandazviita handiti ka baba vavo ngavapinde padetail chero rokuti vabatsirike. Vakaramba vari so kureva kuti jana remadzudzu evana richiri kuvanakidza. Mubereki akangwara anongotaura sekuru achapola ndauya muKomarobhi ndauya navo kutaura pavana ava shwadi ndakaromba ini ndikanotsvaga mushonga uyu neuyu but mishonga ndichiiromba handina kuziva kuti ndichaita uroyi. Saka uroyi wacho uri kundikunda neapa ndinogona kuyamurika sei. Saka ava vakada kuti vaprofitwe pamusoro pekutambura kwevana vavo. Isusu kuno kuKomarobhi tinenge tatopedza tinenge tataona zvese zviri mumhuri mavo zviri mumhuri mamai zviri mumhuri mababa mumhuri mevana tinenge tatopedza kare. Asi munhu tisamumanikidza nokuti ivo tikuvaudza kuti bhodhoro rero ndo rakapa hosha yevana nokuti bhodhoro rero muKomarobhi vana ndiri kuapa mapaketi 3 weeks 4 weeks yachipera. Rababa rinoshamisa 27 years ndabvunzwa kuti harina mafuta eshumba zikanzi harina mafuta eshumba asi bhodhoro rero like raindipa kureva kuti iguvhu remwana mafuta eguvhu remwana yavaizora kureva kuti vanga vane chivuno chemunhu
vanga vane chivuno chekuti kana vakamira pakambani kana kuti chavafunga kutaura kuti chakati ndoda kuti ndiite zvakati chaibvumiwa kana vakaenda kukambani kunodza munhu kuti ndakashoterwa ndoda mari vaipiwa saka alhamdulillah chivuno ichocho nhasi uno vari kutambura nacho ndochikurara vanavo ndochikutora mabasa laki ravaiwana basa bhozi vanga vakavhika vana saka isu tinobva tati inyengerezi plus ugondo watuluka saka nyengerezi plus ugondo watuluka nanhasi vachiri kuita simba iroro baba vakataura kuti alright ivo pachie zvavo vanomboona here kuti vakarara vanomboona vakapfeka bhandi vanorota nyoka mchuro mavo handisati ndaona nyoka asi kuvhumuka kurota handisati tinongovhumuka chete uchivhumuka muchiita sei kana pandarara mumba menyu munhu asi ndatovhumuka muchivhumuka muchiita sei ndichidedzera kuti uyo munhu ari kugogodza pamusoro right andi mukuzvaona baba kuti pane pamwe pokuti mukabvunziwa handiti munonzvenga nesaidiri but nyaya yacho ndozvaiti handiti so ukriminal wenyu makabva nawo parefu amubvone kubvumira vana saka vana venyu vachafari marombi laki irodara makawana mimi nguva yenyu yakakwana ripfekenurei pamanga mototi ai zvanchada iti ndati vana vangu vapinde mumarriage ini ndamuri yangu yese iyi vana vanofara but kwete kuita kudhonzerana ndokwandakaramba ndosaka mwana ndakataura kuti uya namai yako nababako kuda kuti imimi mungazo nokuti damai yamuri mega mati amene mukadzi wangu ndianoziva handiti mukadzi wenyu haana chaanotaura because imimi munofamba muchiita anokutonga ike ichokwadi anokutongai zvese zvavanotaura ndati anokutongai zvese zvavanotaura ndinotoita amuchisina chamuchataura because anotonga iye alhamdulillah saka alright zvaanotonga kuchiri kupedza vana basa ndiye ari kutonga futi saka mai muri kuramba uroika munawo because murume nyari kuti mukumutonga vana mabasa akushaika imimi ndimi muri kutonga nyanga yenyu ndiyo kutonga iri kutonga nyanga yamai here kana kuti ndenyu aiwa zvenyanga handizoziva ndati alright zvenyanga musuziva mishonga uri kutonga ndewamai kana kuti ndewenyu pamushapa noti pamushapa mukugara pane mishonga ye mungarambe imimi varidzi asi pamushapa muri kugara pane mishonga handizoziva kuti mushonga wacho uri papiwa hamuzoziva zvamakaita naatete venyu bhosi hamuna kuita 1 day makatora nguva yakareba muchiti mukawana zvakutambudza maidzoka mukawana zvakutambudza maidzoka zvamakaita naatete venyu zvakawanda ndopamakapiwa pamwe vakandiita ndiri mudiki asi ini bhodhero wandirondera manditeerera ndateerera ndatenda baba tiri kubatsirana tava kuzobatsirwa ini zvandiriulo inini handi chakangopfungwa mweya wokuti saka kunzvenga nekakudai atete venyu vasofi makubasa kwenyu vakaya ruviri saka imuri kuti hamuna kuzosangana sei vakauya kubasa ruviri vachibva kuurungwe handiti vaita zvemishonga yavo saka pavakangondipa ivavo kahwani ndizvo saka mama mazoya vaiuya vaingouya kuzotiona chete vachidzokera handina kuzomboti ndipe mishonga ayo madzudzo evana ari mumaoko menyu kana mukadai so musatsimbirire boko pasi mukadai so handiti madzudzo ewayo evana venyu ari muruoko rwenyu musasvere kubata mumwe munhu kana atete kana tichii atete vakakuudzai mukakurukura mukawirirana mukati ndipei zvinesiwa zvese zvinoita sekutete ndichazvigamuchira uyo basa riri kupera munoziva chiri kukonzeresa chii pamaitsamwirwa nguva yese pakambani kana pakagumbukiwa nguva yekuti imimi mukangoti hazviite regendono pamaisheka bhodho renyu pepai muchitora muchirizora muchingonodai munhu wese aikuonai pakambani aibati saka ropa renyu rese pane zvinoso neuchembere ratonhora saka vana venyu vese vakutambira jambo mishonga iyoyo handiti yamuri kuona munhu yamuri kuona vana handiti kotova nevamwe vanhu vokuti mukatsama mukaudza tete venyu vaibva vaita jambo vobva vatoenda kana kutosangana netsaona hondo iyoyo iri mumaoko menyu alhamdulillah saka imimi ndimi muchachenura vana hamusati mataura ini ndakupirai dare renyu kuti murijekesi saka pandakuudzai kuti imimi ndimi hosha hombe yakonzeresa kuti vana vadzodzikane vana vatambure
muzvigamuchira hungu kana kwete toendera mberi, asi andisoda kuti ndikupume uroi nokuti makachena, asi ndichikudza kuti hamuna kuchena. Bhodhoro iroro baba ndokukudzai, bhodhoro ramakabata iroro bhodhoro pamberi paAllah subhanahu wa ta'ala makapiwa chivuno icho. Kana muchinzwa chivuno makageza mvura yemufi mukazora guvhu remwana mucheche. Nhasi uno chibvuri chenyu kana mukafamba kana mukasvika pang'anga ipi muri muromo. Ndati bhodhoro iroro ende pamakarikanda makaikanda pa takaitera kurasa muchisango chavo chiri padzimba munaro. Manzo ndikuda kuudza bhodhoro munaro halina kuenda munaro. kurasa kwatakaita kwazina ndati munaro bhodhoro iroro. Nditi kutaura asi kuti pamwe ndikukunzvengaika kana kuti pamwe ndikutaura mangwana muchirikanda halirasike rori. 25 years muchizora bhodhoro 1, 25 years mozoti bhodhoro handina, bhodhoro munaro. Pakuzore sekuru ndo zvatiri kuzama kutsanangurira sekuru kuti vandi murikuona ipapa kuti panze pekuti vabvunze kuti saka sekuru bhodhoro izvo ndakanasa harina kuenda ndochidii sekuru vakanyarara ipapa asi muri kunzi ndimi muri kukonzesa matambudziko ese atiri kusangana nawo. Chibvunzei kuna sekuru kuti saka sekuru ndoita sei kuti chibhodhoro ichi chikwanise kuti zvipere zvinhu zvana vanga vagarike makanyarara makangogara makati nditopindira ipapa. Aiwa itai kuti tisunungurwe tararai muno kutambudzika kwatiri kuita. Ero vana vese sekuruka vanongoita urwere umwe kuti unongonzwa kuti mumwe anenge aita asma. Hakuna chimwe chamuri kuvhunduka handiti. Pavakapiwa mishonga vakaudzwa zvokuita natete vavo. Tete vavo vachifa vachirisirwa dare iroro. Nhasi uno pavanoti munhu uyo vanenge vazotakurwa kuti ngatichiende. Aiwa ndini wokutanga kukuudza nyaya. Alhamdulillah. Ndini ndatanga kana kuti matoneta kuudziwa. Muchizoti baba zvinhu zvenyu hazvina kumira zvakanaka. Saka ndoita sei sekuru kuti zvipere. Ndosaka ndikuta kuti imimi amunitaura kuti handichisina chinhu chiyandicha sei. Sekuru chinhu ichi kana kuri kupiwa ndakutaurira zvakanaka. Kune munhu asingadi kwenda nechechi. Kune munhu asingadi kwenda nechechi. Munhu wese kana nhasi uno imimi mukanzi muri muroi pamba penyu kuti nhasi mafa imimi mapaungane vanhu. Mune musi here wekuti pakambani makambondopune mulungu kana kuti zvese vanongonzi dhangisi. Right, nhasi uno imi hamusutukiwa mwana wenyu ari kubviswa basa. Zvibvunzei kuti chii chandakaita ende zvipirei pamberi paAllah subhanahu wa ta'ala ende zvipirei kumidzimu yenyu musiye masunungurwa. Ndakabva mati ndine here ndikutanga kuzvitaura vatamuziri handizvo here pavandanyatsodzwa. Ndizvo asi mabhoti zvakasenga ndinetse maingoti handini. Nhasi uno mudzimai akati baba dambudziko ngatigadzise ichi neichi handiti haisi nyaya yekuti munonyarara. Ndoda kuti ndikupindure manje pamataura kuti ndinongonyarara nendisingade kutaura haisi nyaya yekunyarara iyoyi. Inye kunyarara. Kusada kutaura. Kuda kuti zvauri kutaura hatisi kuzvinzwa zvinhu zvangu chamuramba zvichungoitika pamwe. Zvauri kunduta ndizviteerere. Avade kusiyana nazvo. Nokuti munhu ane zano rakanaka sekuru nderekuti ndikakuti uri kunzi bhotoro racho chinaro handiti hungu sekuru bhotoro ndakaritsvaga ndikapiwa zvakadai ndakubvunzai mukati hamusina muzoti pandakubvunza kuti dai mamati mama nemafuta eshumba kana mukafambapo n'anga ikubatei nemafuta eshumba hazviiti. Hamubatike kana makazora mafuta eshumba kana muzore mafuta emhofu kana mafuta emhuka ipi hamubatike. 1 pandaona kuti bhotoro renyu harina kunaka parakatorwa even dai mukaisa bvudzi remurungu kana bvudzi remunhu mutema mubhotoro kuti muzore harina kuipa. Asi as long mangotora guvhu remunhu nesigaru dzemunhu nemvura dzemunhu mozoshandisa modzigeza mobva vandzigeza imimi pamwaka ese makore ese aya moenda pan'anga monzi muri muroi imi mobva matati ina handisi muroi ina handizvizivi handisi but chinhu chamuri kugeza chiri secret. Nhasi uno vanhu vaikuchai kuti vakudze kuti asekuru rasai bhotoro makazota kufunga maona kuti basa muchada mukatirega ndirirase.
ende maifanira pakampani waifanira kubuda nezvimwe zvinhu zvihombe nekuda kwebhotoro ramuna kubuda nezvisvino hapana 30 years dzese vachimushanda mombe sekuru vakaita mombe dzikapera kufa dzese dzaingopungudzi yaoneka yakafa musha wacho yakarohwa nenyanga musha wacho sekuru izvo zvinezvi uri kudonha pishana zvokuti patinozopedza kana 5-6 years unenge watopararawo futi mushana nekuti hakuna kana mwana ari kuuya ipapo sekutaura chokwadi hakuna mwana kana hwana achiri kuuya ipapo vanogara vega ngavachitaura nevana vavo vadzoke vagare pasina achapola vana asunungurwe sekuru moaudza vana venyu kuti vanangu ndiri kunzi ndakasviba naachapola ndatakurwa nanzodzi yenyu ndabvuma kuti izvi zvinhu hazvina kunaka manga ng'anga sekuru mukudya mombe muchadyiwa zvinhu zvakawandisa ega ndikutaurirei kana mukadzuriwa kana mukaita sei zvinhu zvambiko yamakapiwa nanzodzi yauyu munhu wamuna imimi sekuru munozvinonzisanda wani muneziva ndangomzwawo sekura baba wamachitaura alright ini ndadzvanyiwa nechikoro komarobhe Alright, okay. aiwa ndinote For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.